Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Pakadi pa mshape nyumbano na hewa suku. Mre madana. Ukama wenye wakamira se. Mpiri mai mwana. Adayamba bwana ndiwe mwana. Akatanga kuya pali pamatara ndiwe mwana ndishoka. Ndishoka. Ngakuzati dana. Pawakatanga kuya iwe mwana uli woga. Sekulu akakuza kuti. Ngati ndotora mai. Iwe mwana akasuka chitani? Mai wacho mwana akasvika chiti kuti. Mwana akasvika chiti pane kwanda bandiri kubatsirwa nedambudziko anaro ndanzikaenda notora mai. Unogara kupi? Unogarepi? Kwagutu. Kuti papi? Pane ripiri. Sabhuku. Ndi zvinorova. Zvinorova. Saka ndozvofunga kuti zvinorova. Zisachiti. Sekulu waseka zita rako rekuti zvinorova. Anza asiwaifunga kuti zvinorova here zveuroyi wako waunoita. Ndasingatozivi kuti ndine uroyi. Unoita sei? Ndasingazivi kuti ndine uroyi. Saka panokutsvake? Mwana akasvika akanditsanangurira. Ai. Kuti pane zvandiri kusangana nazvo zvakati mai. Muzukuru. Sekuru. Iwe watokusingazoti uri muroyi. Right. Mwana akazonditsanangurira ndikati shuwa ini ndinorota ndichidya nyama. Ndota ndakatakura nyama saka ndio uroyi wacho saka ndio. Nyama ndembudzi ndemombe. Mombe paimodzi pabiscomi ande biscomi ande biscomi kuhope. Ndotomanyidzana nemapepa bag tonotora nyama. Unoita biscomi yeusiku. Ngaidzi kubiscomi biscomi. Saka biscomi. Chiendawo zveshuwa. Muchienda zveshuwa. Ndoda apa inenge itori mombe tocheka. Vanhu totozobva totondodai. Pane ndonouya kudai ndoda ndakunosvika kumba ndatopatika. Kupepuka kuya. Vanokutakudza nyama ndiani nani? Apa ndikatasaura uri kuita uswega. Apa ndikatasa mumusha maundi ndimana sekuru. Ana sekuru mumusha maundi ndimana sekuru. Ndikwana sekuru. Asa ndikachetedza uroyi wako iwe hausiwega. Watsvaka namba dzasabhuku here? Mataka naye sabhuku? Atina kutaura naye. Ndipe kunoto. Shezerai namba dzasabhuku. 0772. Ndigira mamwana. Mbomira shomanini. Bishkomiti. 0772 400 289. 289. Ana sabukani. Zvinorova. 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 Iwe unodani? Dzidzai maraya. Yes! Ombere kudani. Wazowai. Wakadiko baba? Muri pakasununguka here kuti mwakaonotaurawo nemi? Pari? Muri kudrive kati mukudrive? Ngati kukumbira kandonzi sekuru tasvo ndine mwana wenyu ari mudaire mangu kandaida ngotaura nemi emergency. Unonzaniwe? Dzidzai maraya. Dzidzai marava mwana wenyu kwa? Dzidzai marava. Maraya. Dzidzai maraya. Dzidzai maraya. Uyu ane mwana wake sikana anotambudzika. Kwagutu. 20 minutes. Right. Zvakanaka. Apa uri ndikayangana ananango vantu vanouka navo vachipita kadya nyama. Apa ndifuna kuti uve weka ndifuri dadhi nawo zvakunzenga. Dadhi rako dzidzai ndere kuti iwo nevamwe varoibi yako
vaunomuka navo usiku muchina navo kumakuva kwavo muchinoita beef committee yekudya nyama dzevanhu. Saka ndinoda kuti iwe utaure wega vamwe vako vaunorwaya navo. ndikatotaura bhuku rese nokuti kunonzi handei kwaita beef committee pane mombe ida kurava. Taura vamwe vako vaunorwaya navo. Kwete kutaura zvebhuku. Vaunoita navo beef committee. Ndiri kudaro nokuti zvinochinja kuti ndakamboona ndarambe nanamainhingiti kana nanamainhingiti taura namainhingi vacho vanhu vari kutaurira sekuru. Vamwe vandinosangana navo panechiti handeitenda tinoita beef committee ndipelagia Mang'ene. Pelagia Mang'ene nani? Nani zvekaremo? Ndiani wako Pelagia Mang'ene? Ndikamona Murora. Kana usina kumona? Ndaishona yandotadza kutaura. Murora. Right. Vanokutakudza nyama yakawanda vachidza kuzokupawo nyama ndiani? Ndo mama iyo tosvika topuhwa nyama toti yako. Ndo vandazotakura manje takura ndotakura dzakawanda. Pane ndakuti tauda kunotora kunoti takuda kunosvika kudzimba. Nyakara wotora nyama dziya ndozosvika ndandika hope mondicho ndichirwadziwa kuti kuvandinyimirewo nyama ndozongopatika ndisina nyama ndatoona kuti ndatorerwa nyama iyi. Watoona watorerwa nyama iyi? Mpwere apa nyaya kwenda chokwadi kuti unokusunungura naye? Yodachi? Chokwadi asi zvokuya sadza nenyama ndinodya nekusvika panyama ndichichiva kuti ndaida ndinozviita ndakuzora kuti tatakura nyama iya vantondipawo nedzawo ndofamba pandetazofamba pandetazotida kuti ndauda kutosvika kumba pachiti panyama neyangu iya vanobva vatora nyama dzinodzigwarira makuva anodzigwarira navo. Pane pari parware semenza pane panzi paita beef committee toenda beef committee iri mombe muzukuru sekuru isasara zvemombe ndo zvatinosangana nazvo kana sadza ndiroya sadza iri kana kuti pamusoro sekuru kana kuti mubatsirwe nemwana wenyu nekuti mwana wenyu ari mubeef committee futi iye akagaraba hongu memori taura amai kuti nyama zvinofamba sei zvichida nemafambiro aunoita navo ivo kuti zvijeke kwavanhu mbozimese muri vamwe chete izvozvo ndinotodanwa namama ndotumwa kunyama unotora nyama dzimwe ndoenda kumakuwa mama wangu ava ndoanondituma toita zvenyama nyama yemombe nyama yemunhu nyama yechi inini ndichirota kuhope inenge iri nyama yemombe asi kana ndakupedza kudya ndichitoti ndaye nyama yemunhu ndapedza kutopedza kutodya pesa pane chidya ndidemo asi ndakupedza ndichizoziva kuti ndaya nyama yemunhu inenge yasiyana nemombe hatiti amai vamemori pabeef committee yenyu sekutaura kuti mwana wenyu asati aendera mberi munombonomudana here kuhope ikoko kuti memori uya kuno ena unotora nyama? Handisati asi kune vandinogara navo kuti uya anga achigara wanga uripiwe nguva dzose anga ari kuinyazuro ndendiri kuno kwagutu ini zvangu ndoichita nevanhu koko kwagutu asi ndo zvaakutaura kuti unondionawo ndiri ndomutuma nyama asi ini ndakaita musi wandakamutuma kuti eda anotora nyama aiwa kwete ndotaura vanhu vandinosangana navo vanhu vokubhuku kwangu. Saka imimi ama imimi murikuona kuti mahandi mauya panapa nedambudziko remwana wenyu ende dambudziko racho nezvamuri kutaura kuti munorota murikuda kubatsirwa here kana kuti handitika kuti kuda kubatsirwa kwenyuka taurirai sekuru zvamunoziva zvinoitika muupenyu wenyu zvamunotiwo imimi semunhu mukuru izvi zvikaizvi hazvina tsarukana izvi dai ndikaona mukanaka ndazvifambira ndaita se zvagadziriswa imimi mega kuti sekuru aita se vachikuudzai sekutaura kwamaita kuti muruda kupona zvii zvamuri kusangana nazvo zvamunoti sekuruka regai ndikutaurirei chokwadi muupenyu hwangu ndikusangana nezvakadai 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 sekuru ini ndinofungidza kuti bata iri dambudziko ndibatsirei. Ndiro dambudziko ratondosangana ini upenyu hwangu ndosangana nawo kuti anondisira vana hana murume pana arambwa ana ndine ndinawo upenyu hwangu ndechidana dai mwana wangu aroorwa agarawo zvakadi zvakanaka asi pakuzonoti ndonovata kudai ndinonzwa inzwi rekuti dzedzai semunhu ndiri kumusha kwana sekuru ndovadedzera kuti hazvina basa kuti vachembera kwedu kumazvingu
pandinotoda kutiti patiti ndovanango ndatovhunduka papi ipapo pandinozovata kudai ndakutozwa kuti ande ambe kupi beef committee ndoshuvira dai mwana anenge achidana kuti dzidzai ndiani rinenge chingoaizwi kudzidzai ini ndovandatonzwa ndadaidzwa papachi kudatototi ndichitopatika ndichiva ndatopepuka ipapi ipapo nguwa ndodadzoka ndadi ndovandavata time ndozonzwa kwaita ng'ombe iri kunzi kudakura kwaita ng'ombe iri kunzi kudakura ndini mumwe unotanga kutobudawo kuti nhende ndinoita zvemombe tosvika paipai toskatononzi mombe ichi togowana dzedza ng'ombe dzedza nyama iya katakuzonofamba macho tobva tozosangana naro asi dambudziko nditongori rinoti nhamo yacho inoona mwana uyu ini ndinotoona hombe sano ndini ndinochengeta munhu yake chirombo nekuchengeta nenhamo iri kuonekwa nemwana wenyu nenhamo yamuri kuona imimi saamai vemwana mega makambonopfugama here kana pamuprofita kuti nhaye munhu waMwari kana kuenda kune mamwe matare iwasiri asekuti tasvuti chii chiri kuitika kuhope dzavo takamboenda kune vamwe vakati paitengai machira chichi ndikati uyu baba vake tengai machira pamusaka pei zvaizi mwana wanyu vamwe vaiti kadzi unoda kubudirwa une mudzimu tengai machira ini ndikati handigoni kuti ndimutengere machira munhu achidya nyama makoa machira ini vanga vasingabotauri nyaya dzekuti unohya machira nyama vaingoti vai dambudziko rine mwana wanyu tamona aine kadzi unoshaire nzuzu ndizvo unoshaire nzuzu saka tengai machira ndikati ini handina ukama hwakutogona kutengera uichi machira sida vanga vari vabereki vake vanga varipo indine rudzi rwangu indine iye ane rudzi rwake saka nditi ndotenga machira hazviti hande pamwe memo tinoona kuti pamupani pangu patingagona kuti tinonoudzwa dambudziko kuti dada dambudziko riri pauri kuti uri kurambwa wani une jambwa ti unotaura nyaya dzekuti unogara wakangorota uchiita zvokuroya saka havasi kuona vanhu avo dadatatatoda kuti tibatsirike mune zvakanaka saka hapana pazvakazonyatsonoti budei hapana kabva tobvabva bvaenda pandiri kuda ndepekuti imimi saamai mwana wenyu sikana ari kutambudzika pamunoenda kunopfugama mega muchitsvaga dambudziko remwana wenyu kwete kuti memori aripo imimi saamai ndopandiri kubvunza ipapo kuti pane here pamakamboenda mukaudzwa musina iye mukauzwa dambudziko nderei ende riri kubva kupi ndaingoenda vachiti huyai mese nechi nemwana nguva yanga aramwe anga atoti bhaenda mapostora iyeyi mapostora ai ndiai kuti uyai nemwana tipedze dambudziko kuti ndichabata mwana waya pafoni hachabatiki ndakatozomona kuti uya zvinezvi hamuna kumboendawo matare echivanhu matare echivanhu handina handisi right mauya pano nezvekutaura nasekuru tasvi izvi ndiri kunzwa kuti imimi nemwana wenyu futi hamuswirirani ipo pana muri kutoti imimi inini handisi kuda izvi zvekudya panapa regai ndizvisiendeende ndadai ndisina kutouya kwacho akaya achindipa dambudziko rake ndikava dambudziko rake ndo rangu kutaura rake ende kwangu ndizvozvo asi ini pana achimubvunza kuti dai wakandiudza memori takafamba so ndakauya unyange nehanzvadzi yangu ndichionekwawo taitatinenge ndichionekwawo ipapo pakuti munoya nehanzvadzi yenyu ndo zvaasina kukuudzai ndiri munoramba andaimboramba nokuti pano muri kutoramba ka ndiri kuramba memori vari kuti chiyama yako panapa vataura kuti ndikasikirirewo memori kutsvaga namba dzasabhuku nekuti nini memanje ndoda ndipinde nhasi mangwana ndira kuenda saka ndatona kuti vari kutaura zvekuti nditorwadziwa zvekuti ndandafara kuti zvinhu kana paine zvinhu zviriko kumba haya mbomira ikokweyo ndosati kuti amai imi munoda kubatsirwa here kana makutoti sekuru ngavandikurumidzire ndimhanye ndiendechi kumba ndatomupa nhamba dzasabhuku gatsvake vanhu vanokuwana vatofonerwa vatipe namba foni yandainenge isina namba dzasasi imwe yacho yandasiya kumba ndeiripo ndinatomupa nhamba ndikatitsvake nhamba memori tibatsirwe hazvibatsiri kuti sekuru vati vakauya vanobuda tisina kupedzerwa dare redu tisina kubatsigwa ndinatomudaro asanoti iye azvinzwa handitika munhu anenge aine matambudziko avo afungidzira kuti pamwe makotasi makuda kumudzvanyirira handitika aiwa azvinzwa kuti aiwa matombowo nhamba dzasabhu kuti sekuru nhasi vakubatsirei vasaite sei atitanzwa kuti nyaya dzedu dzinoguma papi dzekuchaenda nepapi asi handeipa hama dzenyu memori akutorai dambudziko rake munotorizivawo imimi chamunozoda kuti hanzvadzi yenyu ivepo ndezvei iye dambudziko riri pamwana wenyu pamwe pese apa pamaimbofamba maifamba nehanzvadzi yenyu saka sei nhasi mada kufamba nehanzvadzi yenyu makuda kuenda namemori uku mai vamunharaunda mekuti sepana pane apo hazvina basa kana panext door manga musingaini nehanzvadzi yenyu
panova padhuze. Taitoenda nawo. Nhasi ya mai memory. Maenda nawo. Patoni hanzvadzi yangu imwe inozviziva. Saka ndati tikatuya ungada wakandiudza kuti ndizvo vakazviziva takuya ku50. Takuya kuna zvina kuchata mwana ndi wangu. Sekuru wataura nani? Inoziva kuti chiyano dzema. Pacho paakanga achitambudzika. Taienda kumapostori kwacho kwakune. Inoziva kuti chiyano. Inozviziva kuti iye unoroya. Uyu ndiye anoroya. Anditi muri kubvunzawo kokwa. Ndizvozvo. Muri kupindura chenzi chenzi. Inoziva kuti mwana wako anoroya. Wewe hanzo dzako inoziva kuti unoroya. Kuda matara kudai ndivanda. Ndaitaura mataura andipita. Taura kupindura kuna sekuru. Memory ndiye. Ndewe. Hanzo dzako inoziva kuti chi? Azanzi yangu. Inozati memory inoda mudziko rokuti unoroya. Unoroya. Okay. Kwa hiyo hanzo dzako inoziva kuti unoroya. Taisvika ipapo zvingonzi dambudziko ndera memory. Kwese kumaprofita kwacho kwataienda. Zvaita sekuti ndiri kufambira dambudziko rani? Ramemory. Izvo indotora nerangu gombe kudarika ramemory. Ramemory, maenda misi zvaibuda zvidzichi pana mai. Ndinambofamba namai. Ndakafamba namai ndine kuchikaranga kamwe chete ndine dumbu rakakura kudai iswa. Ndikarohwa ndikapuwa mushonga ndikasvetuka nyama. Tataenda mwedzi ku4. Ndazofamba pamwe pamuprofiti. Uchinzi nhau idzo dzidzi dzemudzimu kuti zvenjuzi ndopatakaenda namama. Pamwe pacho pandakambovaudza kuti mama ngatimbofamba yakanditenda mutsanya unamate mwana mupaina tino musoya chirumba mangu. Atinazobvira tazofamba. Vakati ndazofamba aiwa. Kuna narangana waenda kurodi kwanzadzi yangu. Ndaenda ndiri ndega mama kunonamatira azvanzi yenyu mama muprofiti sekuru zvanzi yenyu muprofiti ndaitoenda mubatsirwa kuti uroyi udini upere. Ndio baba vatotaura kuti vanoziva kuti unoroya. Muprofiti. Havana kubata pana mai kuti kwanzadzi yavo. Vanhu vanga vasikandipitsana ngudzi vaingonditi ndanopishwa apo nyora. Ndanoiswa zvakati ndakudota ndakudai zvekutsanangudza vana ndiri sekuru zvanzi yamai. Asi muprofiti mukuru. Alright. Iyo kai azvarova. Hanzvadzi yenyu muprofita. Pamwe n'anga aizvirapa nditi? Mukuti kudini kubatai pandakuita? Ndinotofara kana ndatobatwa zvapera. Ndobva ndaziva kuti zvotondiperera. Ndandowanawo upenyu hutsva. Pane dambudziko rando. Ndotoshaya sadza chake. Wataura wani watani unoroya nani? Je. Andonyatsoziva kuhopewa ndenchiti handi kunyama munhu wani anonzipera jiya mangene. Mangene. Kana kuti mangene anatsoziva. Yo mboti kuti nditaure ndotopedza village. Saka ndozvandaitaura kuti wani chizadzikisa sekuru yako waito ndapedza kwataura kuti village chirega kutaura pera je taura mwacho. Ukati ndikataura ndinokumusha vana sekuru anosagara zvakanaka. Ndiomera nyaya dzacho ndikasara ndadzinga ndikashaya kokuenda. Ndiri mubva kure. Saka unofana kugadzirika sei uchicha kudzima musha? Zvanzi nasekuru sezvo iwe uri kutya kudzingwa mumusha mana sekuru wako. Zvino apa pogadzirisika sei? Handiti pamuda ndikabatsirwa pamwe vasazondibatazve kana vangu vachindishandisawo. Vasangondibata nokuti vese nyange vesabhuku wacho ndo masekuru acho nemadzimai avo. Saka ndotanga ndichiti ichi. Maona macho. Pane pangu panonetsa kuti ndotanga ndoti. Saka iwe watofonera wava ndisekuru. Wati sekuru takubatai. Amaenda kubata. Maona macho. Macho. Saka radaro inogona kuti anokugadzira mushonga. Asununguriwa. Zvakanaka. Muchagadzira mushonga panza kumusunungurwa inosunungurwa. Iwe unoenda kugerwa wesanyora dzako mwana wogera wesanyora dzake. Mwana worutsisa iwe worutsisa. Zvakanaka sekuru. Sekuru ndine gondwa rikuwe izvo zvindiri pano achindiita pano. Gondwa. Ndanorutsiswa mushonga chepera. Wabuda panza paunorutsiswa mushonga segondwa yeuri. Amen Robert.
Sikainganena Vogara ivavo. Unogero kwabata tsvimbo yako yake. Unopedza kugero usiya Iye vai sabogero ndama sekuru yake anogara naye. Ya vamukwidza sekuru. Nekuti ndopaari kugara ndopaari kuchengetwa ndotori musha wake. Zvino akavati ndakuona ngaihuroi akazodzingwa anonanga kupi. Saka ndimi sekuru mukatomubatsirawo kuti abe hamuna kupisa pamwe kana kupurasika. Atanga kuroya ariko. Hatidai mubatsire sekuru asununguke. Amai ndaamai nyange zvidutika kumatare. Miite chikamu chenyu chamunogona kuti vazukuru venyu avaite se vasununguke vadzokere kuna nasekuru vavo kuti aiwa takataenda kunoita se unobatsirwa. Amjena takabata neuroi. Mwenye usisa kutaura kamjuza sekuru kubata uroi. Kaya nanogera panza Sana chisuka imentoza munogero mukutsiswa. Basana sekuru. Ura
Bye.
Zinotenda mwana wene moyo unorudo pano varikudzokera vapora nai. Ndoke kana wewe moyo uri babi? Uri pano asa kwa neka bad ndikathinga ndikadhat. Kabad kathinga ndikachi? Ade kachi? Kana kadhauti. Ayi watangisa ega. Ukana ndikathinga ndikadhat. Ukana ndikachi? Kabad. Apana rugona. Kabad ndikathinga ndikadhat. How it say? How it say? Zvafana nokutumira mari munhu usiri kuona. Izvo nai. Ini ndinoti mukada kutumira mari kwandiri tanga maita video call.
ona naye mapanda ya Mwari mwanakomana wa Mwari haana kusika mapanda akafanana akandosiyana ndizvo nai saka kusiyana wozvo ndokusiyana kwamakore nokurarama nai asi chimwe chimwe chine nguva chipane nguva yekusima nenguva yekudzura ndizvo nai asika ungadzure nguva isati yaita sei ndopata mhanya kuna tategurani usika tateguta swakamira kuti aiwaka zvino kana zvingai usiku tateguta sononzwa achiti aiwa ndo achikanga chibaga so waya usiku masikati akaya zvinovharwa kugedhi unzira aiwa mirai kunze kuoko hamusitendere kupinda munomu mumwe munhu anouya panapa achirwara abva abva kupi ngopinda pagedhi mira kuti ufefetera mhepo ndizvo rini ndakutaura chikwedu ani ndizvo rini handizvo here ichobadika anosvera peno azopinda kuseri kupeno anenge akunzwa zviri nani anenge kuti sekurini aiwa miri inenge yakutoita firi comfortable ndakutonzwawo zviri nani amenochera mazvinza kuti dzinoye comfortable ichere mazvinza dirika andozosvika kuseri kwazongopedzera zvake zvenhu zvadani zvatoaaitanirika kudai kutodza kuti nguva yako inenge yakwana kuti usunungurwa hakusotanga nematangafamba pana panhasika aiwa dzamaenda dzine mazita ndonganga kana maprofita ende mitunhu imwe mirefu pamafamba nepamatsika nepamadase nepamabva vamwe kurombesa nekuromba nekuda umwe nekusada nai asi tategurutasa unoti inini vazukuru vangu uyai pano amurombe pano panouya kuzobatsirwa ndizvo nai kusunungurwa zvitingitingi nezvidhingitingi nezvitokoroshi handika zvamakavana mega siku but unenge wakuudzwa kuse kuti iwe ukaenda kwakati kukati wakapiwa nanhingi kana ukazodai so kati baba wako aenda wakakusira ndizvo nai vari kutenda vanhu vachibvuma kuti aiwa shuwa siku ipapo ndibatsirei shuwa ipapo ndakabata nekusaziva ndisunungurei nai vamwe varota sei vari kusunungurwa mukaya muri uchadzokera ona kathinga ringana uya akarara ukaenda nako iwe uramba wakanyarara ipapo ndikati rusha mese tai rusha aisi msukuru unobva kupira kuti kuseri kweairport ndokwanogara kumanyami iyo iya isikara yako kwanosviba kani uri mutema kani mukumuona munhu haasi mbunu ba mutema etandokukudzaika mutema piki chacho wemutema onayo zvakaoma zvakanyanya zvairema uri kumona munhu mukumona ndiye kapo uyu mamona ndiye uyo wamukona akararapa zvine nguva yakareba sei zvimukwere July last year tapesa panga usati wanzwa tasvo aiwa hazvina kuipa mamakasamaridza matare ndo vaya sekuru vakafona ndiri panapa ndobva ndabva ndakupa ifoni mudzimai wacho ndiyakafona ndibva atsanangura ndabva ndati handingasvikwanisi maita rombo rakanaka ndiri pani patete kuti pacho ndobva ndakakupa ifoni paya kuti ndizive hazvina kuipa ndoda kumupa mushonga mahara daiti pamwe waisa mandadati vadzorera kutenda kwako kwaita kuna sekuru tasvo ende wapona unofamba wega unofamba but next week ka nhasi date 30 ndoda kumupa 6 days afanira kudzoka panapa zvasiyana munorinza afanira kudzoka panapa zvasiyana ndiri hazvina mhosva zvinorwadza zvinoshungurudza kuve panyika kuroiwawo avi yangu we kuita sei kuroiwawo akazvarwa neganda rake zvakanaka nakuona pave mani ai maiwa kai hazvina kuipa ndichamusunungura naika ndichati sata tombotanga basa rese chitanga kuti apiwa mushonga chakudza mukomana kusero amugadzire mushonga motopiwa motekaira nai marinzo apwere wangu ndatenda bye bye